vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini hangu ndiri kushandawo samaid uye ndigere muno munyika yevatorwa yeSouth Africa. Ndikuda kutaurawo nyaya yangu iyo yakaitika apo pandainge ndigere nasisi vangu zvekare nemurume wavo. Saka sisi vangu nemurume wavo vanhu vane tunhu twavo, but isusu taingogara tichingozvibvunza kuti why is HCC vasingade kuti simudzira, but mukoma ndakazozvionera ndega pamhino sefodya. Zvakaitika ndezvekuti nemurume takabva tazongotanga kungonetsana all of a sudden, ende muone zvenyu kunetsana kwatakaita inini nemurume takangokaruka tashanyirwa nasisi zvekare nabanguru, but zvavakaita manje ndezvekuti vakadhiraivha vakabva kuprovince kunoko kwandiri kugara ndokubva vazouya kuJoburg. Apa mukoma distance iripo from Cape Town vachiuya kuJoburg, this was a very long distance yekuti haungangotravel usina kana kumbogara waudza munhu kuti ndikuya kuzokushanyira. Kodai vakawana tisipo, ndozvandakazotobvunzwa nemurume kuti sisi vakoka nemari dzavo zvavaita apa zvinototyisa, because vakangokaruka vasvika. I still remember that night kuti it was somewhere kuma 7, then nemurume tainge tichitoona TV ndopatakazongonzwa tava kunokerwa nemwana walandlord. Mwana walandlord akabva azoti painge paine vanhu vainge vachititsvaga vainge vakapaka motikari yavo kugate. Murume akabva ati kuti ndiani, kuti murungu wangu, because mwana uyu akazobvunzwa nemurume kuti komono wacho iyeye ari kudhiraivha motikari yakaita sei. Then mwana uyu walandlord akabva azoti vanhu ava vainge vaine Toyota Prado yavo yewhite, ndo yavainge vachiri kushandisa mazuva iwayo, but zvimwedzi zvadarika izvo mukoma munoona kune motikari dzavako idzi awa akaita Toyota Prado mazihombe hombe, so iwawawa ariko vakabva mukutenga yavo ameno kuti yakaita 2 million mukoma yavakabva mukutenga. Saka ndo mazimotikari avanongofamba nawo iwawawa akaita mazihombe. Vatori nerimwe so rekuti kana vachifamba so sometimes vanokwanisa kungeita malights on zvekuti rinenge rava nemablue lights, rinofamba so richibatidza mablue lights rakaita reblack so, and iroro havawanzo kurishandisa, but at that time vakauya neToyota Prado iyoyo. Murume akabva ati kuti murungu kwangu, kuti murungu ashandisa motikari zvimwe kudai shamwari yake, because mazimotikari anotofarirwa nevarungu. Takazoti tabuda gedhi ndokubva tazoshamisika paya kuti ko indava. Takazoti tabuda gedhi ndopatakabva tazoshamisika paya kuti ko vainge vasitombori varungu vemurume wangu, asi vainge vatori sisi vangu. Sisi vakabva vatanga kutoseka paya ndokubva vatoburuka mumotikari vakabva vati tauya kuzokushanyira tauya kuzokushanyira. Takatongotarisana nemurume apa tainge totanga kufunga kuti zvino vanhu ava zvavauya kuzotishanyira all the way from Cape Town, nao vauya kuno zvino tichavapei, zvino vacharara pai. Apa taitongogara mukamba mukoma kainge kakatongodaro tichitongozama bhajeta tichitongosungiridza, but murume wangu akatofarawo achitoti mukoma zvavauya kuno zvimwe kuda vanokwanisa kutondisimudzirawo muupenyu, but I think kuti ipapo vaiva nezvavainge vauya kuzotongosiya kana kuzotongodhairekta kuti zvinge zvichiona kuti ndinogara papi. Sisi vakabva vati vainge vasingade kupinda, vakangopinda chete muyadhi vakabva vati mumba hatisi kupinda, kamba kacho kadiki aka, ende sisi vangu vane imwe cash talk yekungoti vanenge vachingoshora, then ndokubva vatoti tine kumwe kuhotel kwatakabhuka. Saka takazoti tobuda paya ndakazovabvunza sisi ndikati nai sisi, ko pano mapaziva sei kuti ndo pandinogara? Sisi vakabva vati handipa nomwe musi uya wandakambokuti nditumidzere location. Saka ndo location ratangoshandisa tichibva kuCape Town iroro. Ndikabva ndangoti paribo. Mukoma nashi sisi vakabva vazosiyira murume wangu mari, vakamusiyira mari yainge yakawanda ameno kana iye aine imwe yaakahwandisa, because later on ivo vakazonditi murume wangu vakamusiyira 15,000 rands, but murume akanditi ainge asirwa 8. Saka ndizive kuti akataura chokwadi ipapo neakareva nhema ainge ari ani. Mari iyi yatakasirwa I think kuti ndo yakakonzera
zvakakonzeresa zvose, because ava takazoti tavaperekedza vaenda kuhotel ndokubva vazoti mangwana acho makuseni vainge vachazotifonera kuti tinge tichizoya mutauni, but mafone call angapinda hakuna kana phone call yakambopinda zvachose mukoma. Vanhu vakazototifonera, this was a week later, vakabva vati very sorry, ipo paya takabva tazotongoenda zvedu kuvacation. Naime mukoma zviriko kuti unouya kuzoshanyira munen'ina wako, obva waenda obva wanorara muhotel mumba macho maanenge achigara, obva waramba kupinda, obva wangosiya wangoshora shora kalifestyle kacho, then obva wati tichasangana mangwana. A week later ndopaunobva wazochifona manje, obva wati tatoenda kuvacation mukoma. At that time vainge vachitotiudza kutoti vainge vari kuMozambique kwavainge vari kuvacation kwavo. Takabva tati paribo nemurume ndokubva tatanga kuronga. Ingarongeka nayo mari iyoyo. Takatogara pasi ndokubva murume aisa mari iyo yainge ati ndo yainge akasiyirwa namukoma vake banguro vangu, vainge vonzi mukoma wangu ipapo. Inini ndainge ndotoonekwa sekunge ndainge ndisina kana basa, ndichitwa sekunge chinhu chainge chisina kana basa zvachose. Murume ndokubva ndazomubvunza kuti ainge achida kuti tinge tichitei nemari iyoyo, akabva ati ndikuda kunotora license. Ndikati zvino mungatora license apa kana kuvaka hatisati tavaka, komadii mangoshandisa kamari ikakaka, tongovakisawo kamba kedu zvedu kumusha so that we know kuti we have something. Mukoma ndakabva ndaita sekunge ndainge ndadenha mago, ndakatukirirwa ndikashaudwa ndikanzi izvezvizvi kana ndikawana license mukoma vanokwanisa kutondibatsira vakatondikwanira basa, vanoratidza kuti vane maconnection apa. Munhu ainge ava in communication nabanguru vangu avo vaainge akatongozivana navo on that day, because kunyange kumarooro inini marooro angu sisi vangu vainge vasiko mukoma, vakangopa ma-excuses avo. Saka murume wangu, this was the first time kutongozivawo ivo banguru vake ava physically, aitongovaonawo pamapictures. Now vainge votaurirana achiudzwa ma-ideas kuti kana ukaita chakati ndinokuchunira, kana ukaita chakati ndinokuchunira. So mukoma nashe zvadaro murume akabva azongoita nharo dzake. One day ndakatoti ndichitobva kubasa wanikwe dhoo rainge rakakiwa. Hana yangu yakangondiudza kuti murume ainge atoenda kuZim. Apa muswere wese wezuva munhu ainge angoswera ari romantic zvekuti ndega ndakava very suspicious. Ndakazoti ndavabvunza tikati nhai muripi, akabva atoti nditori mubhazi ini. Apa mukoma nditange kufunga kuti ndipinde zvekare mutauni. Takatukana pafoni paya, but akatongonditi zvose izvi zvandiri kuita zvekutora license, it is for your own good. Mune ramangwana iwe ndiwe uchazotonakidzwa neupenyu. Ndikati hamenoko. Munhu akaenda akanotora license rake. Mukoma munhu akati achidzoka akabata chiblue copy chiya, ndakaonekwa sekunge ndainge ndiri tsvina. Munoziva inonzi tsvina iya yekuti unongoenda wongonoti du muchemba mukoma. Ndainge ndava kubatwa kuita kunge munhu asina kukwana. Ndaingoti kana ndikangoda kupawo miono yangu, munhu aibva atora chiblue copy chake chechiya chobva chatoiswa panzvimbo iri very safe. Ndobva ndatonzi imimika mune shavi renhamo. Izvezvizvi munhu anokwanisa kungotora license akatobvarura license iroriri. Kuzosvika ndega ndava kuona kuti this didn't make any sense at all. Apa paakaenda kunoita zvelicense rake, munhu ainge otozviona kutoti munhu atori pane rimwe level, ndokubva atonyenga mukoma. Akatosiya atonyenga chimwe chisikana ikoko kuZim. Saka chisikana ichi akazoita mistake yekuti akamboshandisa foni yangu. Kuda iye akangofungidzira kuti ainge abaya foni, akaisa foni yangu paprivate. Izvo munhu akafona nenhamba dzangu direct. Saka chisikana chiya chakabva chazondifonera one day nditori kubasa zvenyu mukoma. Ndokubva achangonditi kondiani, ndiri kukumbira kutaura naJohn, not his real name. Ndikabva ndati John, ukuda kutaura nemurume wangu, ndiwe ani? Then airtime yake ikabva yapera. Iniwo ndainge ndisina airtime. Ndakati nditoriwo mubishi rekuseva manumbers ake. Ndikabva ndaona new message kuWhatsApp. Ndikabva ndanoona kuti zveshuwa dzainge dziri namba dzacho chisikana ichi. Chikabva chatanga kundiudza kuti John akandiudza kuti iye is a single guy, uye kutotora kwaakatoita license ari kutoda kutoti kana akangowana basa kumatrucks then obva atondiroora. Ndakaseka zvenyu mukoma. Ndikabva ndati paribo. Saka kana kuri kunzi muri kuda kuroorana, ndichakupai mukana wacho
wekuti munge muchizoroorana. Mukomanashi murume akazoti adzoka achibva kubasa ndakamukonfranta, iye akabva ati ya ndozvainge zviripo, inini ndainge ndiri chembere. Ainge afunga zvake kuroora musikana wake uyo waainge akasangana naye apo paakanoita zvemalicenses ake. Ndikati saka paribo baba boy. Ndakabva ndataura nasisi vakabva vanditi no problem muning'ina uya kunoku. Ndikabva ndaisirwa mari ndokubva ndazoya kuno kuCape Town. But iye mukoma dai hangu ndakagara nemurume wangu zvimwe kuda zvingadai zviri nani, because ndakazoti ndauya manje kunoko kuCape Town ndokubva ndachitanga kugara nasisi. Vane imba yavo mukoma by the beach front, imba yakanaka zvekuti wega unonyatsokuona kuti this is living. Munoona kune kunonzi kurarama, but kune vamwe vanoita iyaye inonzi living mukoma. Vane imba yavo which is by the beach zvekuti uchimuka so makuseni all that you see makomo zvekare ne just the ocean, ende vanorarama ka lifestyle kavo karibo. Chakazoita kuti ndinge ndichibvapo pamba pavo ivo sisi, even though ndainge ndichiwana everything zvandainge ndichida, but ndakasvika pakuneta nekurarwa nezvinhu zvandainge ndisingaoni. Even from the day randakatanga kugarapo pamba apa mukoma, ndakangonzwa so kuti kumberi kwangu kune munhurume akadarika. Munhu uyu mukoma paakadarika ndakangonzwa humwe hwema hwekuti ndakaita sekunge ndicharutsa kudai, but ndakangoita feeling yekuti munhu uyu adarika kumberi kwangu munhurume. Saka tainge takatogara muliving room mavo, ivo vakatogara nemurume wavo vachiona TV, neniwo ndainge ndichitotamba nevana vasisi. Koma ndo pandakangonzwa zihwema, ndikabva ndatonzwa ndichida kurutsa. Nguva yekunorara yakazoti yasvika, ndakazoti ndochiona musi wacho iwoyo, ndakachiona shame mukoma. Ndakati ndichingonoti pambedha kudai, ndakati ndakarara kudaro ndo pandakabva ndangonzwa ndichibatwa nedzikirira. Then ndikabva ndanzwa kuti painge paine munhu ainge achivhura door rakavhurwa. Ndikabva ndavhura maziso, asi kuti ndinge ndichimuka ndainge ndisingagoni. Ndikabva ndaona umwe murume ainge akafanana navo bangukuru. Murume uyu paakapinda ainge akapfeka imwe shirt, ende shirt iyi pose paaiuya kwandiri aigara akangopfeka shirt yake iyoyo yainge yakaita maroon, iri yecheck iri short sleeved, but kuzasi kwose uku anenge asina kana chaanenge akambopfeka. Murume uyu akabva auya ndokubva atokwira pambedha ndokubva atotanga kuita bonde neni. Ndaitwa bonde mukoma nechimunhu ichocho, then chaizoti kana chapedza kundiita bonde chobva chatongonyangarika. One day mukoma ndakatongoti ndapinda mustudy room mavo bangukuru ndokubva ndazviona kuti desk pavo painge paine photo album. Munoona maphoto album aya ekudhara. Ndikabva ndangoti let me see, because bangukuru vangu kana kutovaziva life history yavo hakuna anonyatsokuvaziva life history yavo mufamily medu. Hameno kuti vakasangana kupi nasisi vangu, and we do not know a lot of things about him. Kunyange hama dzavo hatitombonyatsokuziva hama dzavo. Takatogumisidzira kuona hama dzavo pavakachata nasisi apa vakatongonoita muchato wemukoti. So ndakazoti ndichitarisa mapictures awa ndo pandakazosangana neumwe murume uyo ainge akafanana sei naivo bangukuru ava, but manje ainge ari mutetesa. Ivo bangukuru ava vakaita zigiant, but murume uyu ainge akaita kaslender mukoma, akaita kupera. Murume uyu ainge akapfeka shirt iyoyo yemaroon yecheck. Murume uyu ndiye wandaigara ndichiona achiuya kuzoita bonde neni. Iye mukoma pandakaona zvose izvi ndakabva ndaudza mama kumba ndikati, mama ndo zvandiri kusangana nazvo. Zvino mama vacho vanotya sisi vangu, because mama vanotoraramiswawo navo sisi. Vakabva vangonditi iwe uchitsvaka basa unotsvaka kumwe kwekunoshanda. Kandirwadza ndechekuti one day ndakamuka mufamily group maiva nevoice note iro rainge rakaiswa namama vangu. Saka pavoice note iri ivo mama vainge vachindituka vachinditi inini ndiri pfambi, ende mukoma apa ndikutozamawo kuti ndinge ndichitorerutsawo rurimi, because vakatondituka nemunemo kusvika mukunonituka nezvemubhurugwa. Vakanditi inini handichengeti
havateki because sisi vainge vakati ivo vakashaya mari yavo, zvekare nemapesi avo. Vane mapesi avo mukoma anodhura, mamwe acho avakatotenga $3,000. Saka vainge vachiti imwe pesi iyo yavakanotenga kuItaly vainge vasingaioni. Mukoma ndakarwadziwa because zvinhu izvi handina kana kumbogara ndakazviba, mari handina kumbogara ndakaiba, kana iyo pesi handina kana kumbogara ndakaba handbag, kana iro handbag ravo handina kana kumbogara ndakariba. Ndakangoti ndichingoresponda kudai kuti ii mama, hamusi mava kungonditsvakirawo mhosva here? Sisi vakabva vandituka mukoma, ende gurupu rose rakabva rati zii. Then kuinbox pane imwe cousin yangu ikabva yauya ikabva yati siyana nazvo, iwewe chingoenda pamabvi ako unge uchingotaura naMwari wako, everything is going to be okay. But hakuna chinhu chinorwadza mukoma sekuziva kuti sisi vako vakaroorwa nemupfumi, but havana kana munhu wavanombosimudzira mudzinza. And worst of all, vanotoita sekunge ndo vakatondiparadzira marriage yangu, and kubva marriage yangu payakaparara kuti ndinyatsokupinda murelationship mukoma, ndanzwa nekutambiswa navo varume vemuCape Town ava. Ndava kutoita sekunge hure, but mukoma handisi hure zvachose. Ndinenge ndichingotsvakawo munhu wekuti anokwanisa kundida, but wacho anokwanisa kundida kana ndakazvitarisa hapana kana anokwanisa kundida. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndinoti kana ndakazvitarisa hakuna anokwanisa kundida, because I feel as if sisi vangu vakatondiitawo murume wechikwambo. Imi zvimwe kuda uyu murume uyu wamakaona mainini, maybe inenge itori kana twin brother inenge itori twin brother yabankuru venyu, who knows. Hey, just imagine kuti hautombozivi hama dzemurume wasisi vako. So what will happen kana bankuru ava vakanzi vamuka vakafa? Zvinoreva kuti ava vamaiguru ava vanotongozvivigira voga murume wavo. Zvakangoma hazvo veduwe.